pa nenge achitila mtoti pa nenge akutsitsinya mutoti chibva kwazvitaura misika kuita kunge pamwe waguna Dracula nenge rakachura mujabhuna chiya chekufuta kuita kunge yokozuna chichifemurika chichibuda dikita kuchipfuna nekuti ukarova mwana wevanhu ooma achita achituna arivuke kuti nyaya yacho unozoibvuma ndichiti uyu akamecha kuita tuna mutuna nekuti ndipuna rudo ahuna munhu wekuti anotyisa ngechiruma chidhafu Dhunda kunge chamchuma kunge chimwana chazuma chekuti chinenge chida kumborogoswa nerori yemasoja puma mochidhuma mochendesa kumurova raundi kukambuzuma because mucommunity musociety uyu akwanise kusimbisa unity asi right. That's why ndichiti itaipi yakuti mubanditi munhu wekuti anogona kana kutenga pfuti agara anoradziwa nemayuti because anoda kuona mayuti vachinzi vari kuita yekunzi vari kudya marutsi azive marutsu anomaka makunzu mukunzu but achida kuda kuti exposa obva ada kutanga kutonti oposa otanga kuda kutaura chuma nyaya twakatwaku zvisiko twanenge achiindosa twekuti ndemadrugs achita kunge isusu atedzi mazimbabweans atotoita maxhosa because iye wani akakura atengesa wani madrugs isusu tatotengesa masamusa but inini ndakazviona ndakapenga ndakangwara iye akapusa anondebera kunge producer apa achina matami medusa ari munhu wekuti kujusa kwake ngejusa munhu wekuti akamira chitimu chakaruza apa achitungamira ndiye ticha weklasi yemafuza because zipi yacho yakaruza uyu madora timu yetu madora saka chimoko chake hachimhodetse kutora chimoko chako kimoko akatore champoko wotanga kuda kuzvita wakuto uchomoke sisoko unaiko uyu jamkoko kuta kunge nyuchi arikuda kungokandirwa mukoko because itaipi yakuti anogoti ndikoko saka zvose raiva marasha because adawanza ushasha apa ari taipi yekuti haizi taipi yemukwasha watikakise mumusha uyu ndiasha ishasha nowisha but achida kudhisa mamwe vanhu achipikisa iwewe ungazviti unorwa kubosa zvibhakera kuchinjana faiti nanomsa iwewe jama ndikakurova umbotidzosa ndichitisinikiwe iwe chitiri kuti ungaura iwe taipe varume vakadaiso usagare nayo because angara angatodhiniwe iwe munhu wekuti godo rake unoita kuti kufiwe nekuti iyatambira yakatimu kakaruza ngadyiwe chichinzi takafuta chituta chifuta chogara chakaguta chine chidumuzenene apa chichida kudhisa vanhu vemushengerenene tichiti musvepene because temusoro une makwene dzatsoa ndichiti chita kunge chikuuya apa icho chichienda saka kufa kana kufenda kutenda takayenda tichiti hatina musoro yakabhenda because Dhunda redu rakatotuma kunosvauta vanhu vachada kuda kuzotiita vanhu tikunda apa varima Dhunda kutikunda kutunda mumunda achana malooks mufunge henyu mufunge henyu angangoti shinge hedu atamboti pachena but takatozadzovera kuti aiwa itepi vanhu vakadaiswa vachadiwe munyika medu kuza vafanifafapera munzira dzino iwe chii mukondemdi uyu munhu uyu haatosiri po ito ndouya ndikutaura nyaya dzake mukudziziva babasasha hazi mukwasha kasha anogona ne hacho ngayanike futi yawacha
achasiyana nemuchacha